Saka mwana ine ndani tu nani yakamboya musi wa two kumutaura kuti iwe ndikatoka kamwe kwa kumi manguva daidzirai mukuru tiri pamwe chete kubva tataurira kamaira kutumira mashoko muisamu wakazvitatani wadambudziko rangu zvirina zvinzimira kwamangotasa pamba vacho ndiko rinogona rii kuperera tikanga tiri pamwe chete ndiko tichaona kuti mwana uyu tii tiri kuzvirika pane mwana uyu unodini ari kugwinya pave makamboenda kuchipatara kakatonyanya wachiti chii iyo vanoti parasingana ndozvozvitsvaga vanoti pane mukanzi ipfari bambo makapiwa here mushonga wekuti amwe kana zvekuti aite akamupiwa muri kupa here mushonga iwo every day but makadzoka here mukataura kuti hazvisinyasa kuti aite anochinjwa kamushonga because kana watodiagnosa ukataura kuti ipfari mungaita zvese zvamuri kudara but hakuna zvamakutotsvaga ini kuti arova ndimbuya kana nditetei zvazvimwe zvemakutotsvaga kutsvaga ini ngaende mumiyonga mwana ngaite zvemushonga asi hatisi kutaura kuti zvamuda kuita zvekuramba adira munokwanisa kungobatsirwa try morangidzwa kuti chii chiripo try other things but hangu ini kana dhokta atombotaura ini ndonyauda dhokta akati hapana chandiri kuona to me yes but Phenobab. Every day. Ambojambi. asi asakajamba zvikushanda kana achingomwa kudaro zvinongogona But frequency yazvimwa. Azvinyanya. Ani makuru makati. 22 years right saka zvatinoita ini ndikuona shungu yenyu pairi ndiye kuda umbopumwa ndo pane shungu yenyu ndo zvamuruda ivo zese mukataura ine muda umbopumwa ndizvamuruda chii ndizvo ine samapaya right its okay pana ari kuenderana vandinoziva here vandinoziva here kana kuti nemunhu right chimboendai ndaimuona kuti but still I think it's necessary kuti dokefti kwadokta anochinja kuti matablets kana kuti chii mumboone zvamuri kuti zvodii mati yambwe ndosipedikadira ngeti mwana akatanga 2023 muna November musi wa 23 ndo vakatanga kugwina aitoenda kubasa achitoshanda zvakanaka saka paakanga da kuenda kubasa namukoma wacho ndo pakati kuma4 vatadza kudayira mukoma wacho kuti hambayo kubasa adaro kuya uko akabva ngodzokera munhu adzokera munhu hapana pera 30 minutes wamwe wacho wanorara nawo tunokwaituningira twiri ndo tukaona pachiti baba mhanye mbone zvita chii zvikuita mukoma adini munhu wabva wakuda panze kunze kwakuchena uko chii chaitika takangosvika arungogwina ari ega ndiyo epilepsy ambuya anenge achigwina achiburitsa furo achitraya kururimi kuda kuhuruma zasai muchizi mukwana adonha kudaro chamunofanira kunga makatarisa imimi chikuru rurimi kuti mazino asadii asarume rurimi nekuti rurimi rusaite sefuti usavhare futi mukati bcause rurimi ukapinda futi mukati anovhara chii mazwa mbuya saka pane zvimwe zvezviitwa nevana zvisingazivi
Akitaza mabhuku mukaverenga mukuona kuti makozi eplets ikauya later in life inenge itori induced. Anotora zvinhu zvaasingafanira achitora brain yagona kuresponda zvisiri madrugs ari kutaurwa aya mambanje ari kutaurwa pamwe unokuita nazvo pamwe wawira nacho garai naye pachimbuzo kuti wakanga wakaita chipi but inobatsirika medically kuchipatara inobatsirika kusvikira vanhu vakazotounganawo tatoti zvabva kuchipatara daivo vanhu ngatimboungane tiona kuti chii vanhu vakangotumanawo tangoungana ana maiguru ana tetewo wangoendawo kwawakaenda kubvunzirawo zvikazi tikona mweya wengozi wakadeketerera saka pese patatangofamba ndiwo no it's okay zvinokwanisa kunga zviri chii zvirizvo hanizvo asi zvinokwanisa kuti unga zvisiri chii asi ndosaka kuti pamuri kufamba musafambe mine zita remunhu mumusoro musafambe mine zita remunhu because obviously vana maini vatonaro vana maikuru vana maini vakafamba havangataura kuti mweya wangozi wakadeketerwa usingatauri kuzi ndiani aiwa handizvo here saka imi chamuda kuzwa muda kukonfirma chete zvekutaura nana maikuru ndizvo here ndozvamawinga chete ndizvo vakamapaya ndizvo here mbuya ndizvo basi metaifamba pakatumwa vanhu vakaenda vanhu vangorisefemili ndokwazvakatauri kuzongobva ipapo mese mandaundoenda ndorangwa dambudziko rachero saka ndingotenga mapiritsi everyday amene kwatakangodhairekitwawo vanhu vakangoendawo ikokoko takangoita sefemili amene kumutarazi pandikuziva mamunogara mutarazi cheko auraitsokeauragare basi yes mam okay ndakuramba kurongo mambo pane vanhu zita rangu ndini Rose Collins Mapaya pane vanhu vakatopumwa pane vanhu vakatopumwa wapiwa samanisi panapa dzekuti wauye mudare mamambo Innocent Mapaya naDhani Mapaya kuti ndiwo vari tozvandikutaura kuti nyaya yenyu muri kuhanda sei mune mazita evanhu kana andikuti kuti wabva wamoenda kofungwa kwamataura avo wapiwa masamanisi watobhadhara mafizi ekutongwa wari pano tinenge yamai ndi Moses ndiani ndi Mozani Innocent ndeuti saka Innocent ndiye rupumwa saka I think nini wachorangura anakwava iwe unozani Dhani mwani kora Dhani Mapaya here So I think zvatoka soita ende panziva then tozonati from there tobatsirana kuti sei kana panzi pacho mukati hapana isa kuita mushe tinoita futi zvinhu kuti mubate chokwadi handizvo handei panzi but next